Mangwanani akanaka kwamuri mose vana veZimbabwe. Tinokuchingamidzai, tinokukwazisai, tinokugamuchirai mukati mechirongwa chenyu cha Sisi Sisi Melly's Diaries patinohwereketa nokutaudzana nyaya dzokuvaka kuvakurura nekugadzira nyika yedu yeZimbabwe. Mangwanani anhasi tine chirongwa chidoko doko chekuda kumbozevezerana nekunyeverana kuvaka musha, kuvaka musha, musha unovakwa sei somwana wevhu, mwana weZimbabwe. Kuti tizive kuti kuvaka musha chii chinonzi kuvaka musha. Takambohwereketa mazuva apfuura mashoma shoma tikati isu zita rinoti zimba rinoreva ziimba ziguru ramabwe asi zita rinoti dzimba kuti dzi nechikaranga ndokutaridza kuti ndopamudzi Zvasimwa, zvacheregwa, zvavungana, zvabatana, zvasunga zvakasimba dzi. Chirongwa chokuzviremekedza, kuzviziva, kuzvikudza dzi. Vugaro ka uhu i ka kana munhu kana ati dzi wagara ndounonzi vutekeshe nechikaranga ndovutekeshe kugara mahwiroko mahwirokona i. Ndokudududzira kudududzira nyanga muduri dzambuya chamunogwa ha ndahwereketa chikaranga chowari kuti dzi ndokugara ka dzi mba mba vara rinoti imba mba zvinoreva musha zvinoreva imba saka dzi mba mba zvichireva pavakwa pagadzigwa pavunganidzwa parongwa mabwe akagadzira daraunda rinonzi imba ndobvonzi imba mba and varinoti mba richireva kubata mba kubatana imba kuvungana vanhu vakabatana mba ya mba rinotaudza the gluing, the gluing of things together, ukuhlangana kwezinto ungasa.